inongoziva DRC kubvira pakashaya Patrice Lumumba, president wekutanga weDRC, hondo hadzinombobvira dzapera kuDRC. Saka vanhu vanogara vachingobuda vachingotiza hondo ikoko. Saka mwabuda wakaenda kunogara kuKenya. Wagara kuKenya ikoko kubva wabatana nemamissions ikoko kubva watanga kuridza a certain type of rumba. Saka rumba iyo manje yakashayirwa zita. Ende aiproducer wacho ainzi Faris Kanindo. Ainzani? Faris Kanindo. Faris Kanindo. Angari also a member of parliament. Angaine record label yake yainzi Sungura. Record label yainzi Sungura. Endo yainzi Sungura. Sasa zvaita kudhara manje record yainyorwa pa stare record label yainyorwa pa record. Saka muno muZimbabwe yakatanga kuenda makomrades vairwa hondo vayo. Yeah. Saka vanhu paivaona pakanzi Sungura paivafunga kuti ndo itozi stare type of music yacho. Type of music yacho. muZimbabwe yangotanga kunzi Sungura. muZimbabwe yakazo Zimbabwenise obva yeswa kuti maZimbabwean elements Kanindo yangatori stare munhu raproducer wacho. Okay. Ona saka record label yake ndo yainzi Sungura. Sungura zvinoti tsuro in Swahili. Well, it's monosophical. It is what it is. We say it like it.